Makadi zvenyu vana vaMwari, maridzo yandiri kuda kuti ndigoverane nemi muzuva ranhasi ine musoro unoti the mystery of the creation part 3. The mystery of the creation imharidzo inobva pana Genesis 1 verse 2 kusvika pavhesi ya 31. Papati 2 yemharidzo inova ndiyo mharidzo yatakapedzisira kuita pamharidzo ino. Takapedzisira tava kuona kuti creation kana kuti kusikwa kwakanga kuchiitwa naMwari kuna Genesis kwakanga kuchiparidza kumwe kusikwa kana kuti imwe creation yakanga ichizofanira kuitika panguva yakanga ichizouya Mambo Jesu Kristu mwanakomana waMwari. So mamiriro akanga akaita creation yekuna Genesis ndiwawo mamiriro aizenge akaita creation yaizovapo mazuva aizouya Mambo Jesu Kristu. Asi creation yaizovapo kana kuti kusikwa kwaizoitika panguva yaizouya Mambo Jesu Kristu mwanakomana waMwari, kwakanga kusiri kusikwa kwedenga nenyika kana kuti kusikwa kwevhu kana kuti kusikwa kwemiti kana kuti kusikwa kwemakomo ari physical, but kwakanga kuri kusikwa kwevanhu vanodanwa nezita rekuti rudzi. Izvi zvekuti kuno kwaizofanira kuva neimwe creation yaizovapo mazuva aizouya mwanakomana waMwari Mambo Jesu, uye iri creation yevanhu kwete creation yemakomo nemiti nedenga nenyika. Zvakanyorwa nezvazvo pana Mapisarema 102 vhesi ya 18. Mapisarema 102 vhesi ya 18 inoti, izvi zvichanyorerwa rudzi runozouya, vanhu vachazosikwa vacharumbidza Jehovha. Munyori akanyora Mapisarema 102 akabva ati pane zvimwe zvinhu zvandiri kunyora pano, asi zvinhu zvandiri kunyora pano zvichazonyorerwa futi rudzi runouya. Asi rudzi runozouya urwu vanhu vachazoitwa zvekusikwa. Ava vanhu vachazorumbidza Jehovha. VaRoma 9 vhesi ya 8 inobva yatibuditsira kuti chinhu chinonzi rudzi vana vekupikirwa ndo vanodanwa nezita rekuti rudzi. Saka Mapisarema 102 vhesi ya 18 pairi kuti izvi zvichanyorerwa rudzi runozouya, inenge ichibudisa pachena kuti rudzi kana kuti vana vekupikirwa vakanga varipo vaidanwa nerekuti vana vaIsraeri vaifanira kuti vazopfuura. Kana vachinge vapfuura kwozouya futi vamwe vana vekupikirwa, nekuti zita inzwi rekuti rudzi rinoshanda pavana vekupikirwa. Kukanzi vana vekupikirwa vanozouya havaiti zvokudanwa kunzi bvai kunyika yeIjipita
muuye muzova vana vekupikirwa. Asi vana vekupikirwa vanozouya vanhu vachazoita zvekusikwa naMwari ari kumusoro kudenga. So kana tikaverenga mapisarema 148 mapisarema 148 vhesi ya 5 inoti, ngazvirumbidze zita raJehovha, nokuti iye wakarayira zvikasikwa. Pane mavhesi mazhinji mubhaibheri anobuditsa kuti zvinhu zvinoita zvekusikwa naMwari zvinenge zvashandisirwa shoko raunonga rabuda mumuromo maMwari ari kumusoro kudenga. Zvichireva kuti mapisarema 102 vhesi ya 18 bhairi kuti kune vanhu vachazosikwa vachazorumbidza Jehovha, inenge ichireva kuti panguva yaizotevera isiri iyo yakanga ichinyorwa bhuku iyi, Mwari vakanga vachifanira kuti vazotuma shoko ravo panyika kuti rikwanise kuti rizosika zvisikwa zvinodanwa nezita rekuti rudzi, ivo vana vekupikirwa. Saka kutumwa kwakaitwa shoko raMwari, tinoona kuti John 1 vhesi 1 ine kutaura kwainoita pamusoro pechinonzi shoko raMwari. Shoko rinosika rinenge raita zvekubuda mumuromo waMwari, because munogona kuva nemubvunzo wekuti panguva yacho iyoyo yainyorwa magwara aya kwanga kusina shoko raMwari here, rakatadza nei kusika? Chikonzero chakaita kuti shoko rakanga riripo panguva iyo rirege kusika rudzi urwu inhau yekuti shoko rinosika vanhu oro shoko rinosika zvinhu harifanire kuti ribude mumuromo waMwari rombopinda muno umwe munhu then rozotanga kusika zvinhu. But shoko rinosika rinofanira kubuda mumuromo waMwari direct, then roenda kune chinhu chinoda kusikwa. Saka shoko rakanga riripo panguva yaIsraeri rakanga riri shoko raibuda mumuromo waMwari roenda mumuromo wavaprofita. Saka shoko rerudzi urwu haringakwanise kuti risike zvinhu, nekuti rinosika zvinhu rinofanira kunge ratobuda mumuromo waMwari direct. Saka nemamwe manzwi pari kurehwa namapisarema 102 kuti kune rudzi rwaizosikwa naMwari, yakanga ichingoreva kuti Mwari vaizotuma shoko raizobuda mumuromo mavo panguva inotevera rizosika zvinhu. Shoko iri rinotaurwa nezvaro pana John 1 vhesi 1 painoti, pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Pane rimwe shoko rari kutaurwa nezvaro pana John 1 vhesi 1 riri kunzi, pakutanga shoko iri rakanga ririko, asi parakanga ririko rakanga riri kuna Mwari ari kumusoro kudenga. Iri shoko rinenge riri kuna Mwari kana rikazouya panyika richibuda mumuromo waMwari, ndiro rorega shoko rinokwanisa kuti risike zvinhu panyika. Pavhesi ya 2 rinoti, ireri shoko pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Shoko iri rakanga riri kuna Mwari pakutanga. Kana tazondoverenga John 1 vhesi ya 14 tinonzwa kuti shoko rakazova nyama rikagara pakati pedu, tikaona kubwinya kwake, kubwinya soko wakaberekwa mumwe chete waBaba, azere nenyasha nezvokwadi. So John 1 vhesi 1 iri kutaura pamusoro peshoko rakanga riri kuna Mwari ari kumusoro kudenga.
shoko iri ndo riri kunzi paJohn 1 verse 14 rakazoshanduka rikava nyama parakauya panyika, kureva kuti shoko iri rakashanduka rikazova nyama ndo rakabuda mumuromo maMwari direct. Iri shoko ndo rega rinokwanisa kusika, because kuuya kwaro panyika shoko iri harina kuuya richizobuda mumuromo memunhu akanga apinzirwa shoko iri naMwari, but rakauya direct richibva kumusoro kudenga kuna Mwari. Kukanzi shoko iri rakava nyama kudaro, rakagara pakati pedu, takabva taona kubwinya. Asi kubwinya takaona kubwinya sekwe wakaberekwa mumwe wega waBaba. Wakaberekwa mumwe woga waBaba wakanga azere nenyasha nezvokwadi, kureva kuti shoko rakanga riri muromo maMwari parakazouya panyika, vanhu vakazoona kubwinya sekwe wakaberekwa mumwe woga waBaba. Kukanzi akanga azere nenyasha uye azere nezvokwadi, kureva kuti shoko parakashanduka kuva nyama pane chinhu chakazoonekwa chiri mariri chinonzi nyasha nezvokwadi. Saka John 1 verse 17 tinozonzwa neyava kuti nokuti murayiro wakapiwa naMozisi, nyasha nezvokwadi zvakauya naJesu Kristu. Hanzi shoko rakabuda mumuromo maMwari rauya panyika kudaro. Taona kubwinya soko ukaberekwa mumwe woga waBaba, rauya nenyasha kudaro. Rauya nenyasha kudaro, ndokubva taona kuti chakauya nenyasha ndi mambo Jesu Kristu. Kureva kuti shoko rakabuda mumuromo maMwari richiuya panyika pano ndi mambo Jesu Kristu. Saka mapisarema 102 vhesi ya 18 payataura nezverudzi ruchazosikwa yakanga yachinongedza panguva yakanga yachizouya mambo Jesu Kristu, mwanakomana waMwari panyika pano. Ndo panguva paizosikwa rudzi, uye rudzi kana kuti vana vekupikirwa vakatosikwa pakauya mambo Jesu Kristu, mwanakomana waMwari. Nekuti sungano iripo iko zvino, iyo yakapikirwa kuzowana upenyu husingaperi, yakavambwa mushure mekunge Kristu auya, kureva kuti chiprofita chamapisarema 102 vhesi ya 18 chakatanga kuzadziswa pakauya mambo Jesu. Saka creation yekuna Genesis kana kuti kusikwa kwekuna Genesis kwakanga kuchinongedza creation yaizoitika paizouya mambo Jesu Kristu, mwanakomana waMwari. So nhau yedu muzuva ranhasi iri kutangira pana Genesis 1 vhesi ya 2. Genesis 1 vhesi ya 2, alright. Rwendo rwapfuura ndakatsanangura ndikati Genesis 1 vhesi 1 yakanga isingataure pamusoro penyika ino yatiri. Genesis 1 vhesi ya 1 yakanga ichitaura pamusoro penyika yakazondogarwa navana Adhamu. Mukateerera pati 2 yemharidzo ino munogona kuva nezvizhinji zvamunokwanisa kudzidza pamusoro peGenesis 1 vhesi 1. Saka nyika ino yatiri isusu yatinogara yakazotanga kusikwa from Genesis 2, from Genesis 1 vhesi 2 zvichienda mberi. Saka ndo paroda kutangira mharidzo yedu muzuva ranhasi. Mamiriro akanga akaita zvinhu pana Genesis 1 vhesi ya 2 ndo mamiriro aizenge akaita zvinhu panguva yaizotanga creation, iyo yaizotanga pakauya mambo Jesu Kristu. Kureva kuti zvinhu zvakaitika from Genesis 1 vhesi 2 zvichienda mberi ndizvo zvinhu zvaifanira kuzoitika mumazuva aizouya mambo Jesu Kristu. Genesis 1 vhesi ya 1 iyi mharidzo iyi tichazoiparidza kana tichinge tapedza from Genesis 1 vhesi 2 kusvika pa 31. Genesis 1 vhesi 1 tichaiparidza patichaparidza nhau yavana Adhamu. Saka Genesis 1 vhesi 2 ndo yatiri kuda kutanga nayo pari zvino. Iyo ndo ichatinongodzera kuti creation
yaizoitika panguva yayo yaJesu Kristu yaizotanga zvinhu zvakamira sei. Genesis 1 verse 2 inotaura ichiti, nyika yakanga isina kugadzirwa, isine chinhu, rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika, mweya waMwari wakanga uchigarira pamusoro pemvura. Kureva kuti creation yaizotevera iyo yaizoitika mazuva aizouya mwanakomana waMwari iye mambo Jesu, yaizotanga chinhu chinonzi nyika chisina kugadzirwa, uye chinhu chinonzi nyika chisina chinhu mukati macho. Ndo matangiro aizoita creation yenguva yaitevera. So zvinhu izvi zvichinyorwa pakanga kuri kuprofitwa, kureva kuti pari zvino tinofanira kutsvaga kuti chinhu chinoparidzwa nenyika chinhu chakaita sei uye chii. Zvakafanana nokuti mukatarisa pana Daniel 7 pakarota Daniel mhuka dzakanga achirota dziri ina kadza dziri 4 or 5. Mhuka idzodzo padzakanga dzakududzirwa tinozoona kuti dzakazodudzirwa dzichinzi mhuka idzi dzaiparidza madzimambo. Kureva kuti kana ukapinda muBhaibheri ukasangana nemhuka unofanira kuziva kuti mhuka dziri kuparidza madzimambo, but pakuprofita kwaDhanieri chakaonekwa imhuka. Kureva kuti isu kana tava kududzira zvakaprofitwa in Genesis, tinofanira kutsvaga kuti chinhu chinoparidzwa nechinhu chinonzi nyika iri physical inobatwa nemaoko chii. Saka chinhu chinoparidzwa nechinhu chinonzi nyika vatadzi. John 3 verse 17 inoti, parega nditange kuiverenga pa 16, nokuti Mwari wakada nyika nokudaro kuti wakapa mwanakomana wake wakaberekwa mumwe woga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingapere. Saka tinoona kuti kutangira pa John 3 verse 16 kunonzi Mwari ari kumusoro kudenga akada nyika nokudaro ndokupa mwanakomana wake kunyika kuti ani nani achatenda ave neupenyu husingapere. Ukanyatsoiongorora nokuitarisa mushe vhesi iyi unokwanisa kuona kuti chiri kunzi nyika apa chakapiwa mwanakomana waMwari harisiri ivhu rakadiwa naMwari, asi ndisu vanhu vagere munyika ineyi. Pavhesi 17 kwakunzi, nokuti Mwari haana kutumira mwanakomana wake panyika kuti atonge nyika, asi kuti nyika iponeswe naye. Alright, muBhaibheri inzwi rekuti nyika rinotaura zvinhu zvakawanda. Rinogona nyika iri physical, rotaura vatadzi pachezvaro. Ukaona panotaurwa inzwi rekuti nyika risina pa kumashure, panenge pachiparidzwa vatadzi ipapo, panenge pasingaparidzwe nyika iri physical. But ukaona panotaurwa inzwi rekuti nyika pachiswa pa kumashure, yatingati kana tava kudana yakazara yese tinoti panyika. Ukaona pachiswa iroro inzwi rokuti panyika, unofanira kuziva kuti nyika iri kutaurwa ipapo inyika iri physical inogona kubatwa nemaoko evanhu kana kutsikwa nevanhu. But ukaona panoshanda inzwi rekuti nyika risina pa yatinogona kuti panyika, unofanira kuziva kuti inzwi iroro riri kureva nyika yevatadzi, noti nyika iri physical. Nekuti ukaedza kutarisa mushe pana John 3 verse 17 kunonzi, nokuti Mwari haana kutumira mwanakomana wake panyika kuti atonge nyika. Andikunozoona manje, Mwari haana kutumira mwanakomana wake panyika kuti atonge nyika. Saka muri kuona kuti vana nyika vakawanda-wanda, but pakatumwa mwanakomana wake panyika, asvika panyika kuti asatonga nyika. Hati munozoona manje, panyika inoreva nyika iri physical.
nyika bedzi ukangoona pangoshanda manzwi ekuti nyika unofanira kuziva tichi vatadzi vanenge vachirehwa ipapo. Ukanzi Mwari haana kutumira mwanakomana wake panyika kuti atonge nyika asi kuti nyika iponeswe naye. Jesu haana kuuya kuzoponesa ivhu ratiri kuona riri pasi ratinotsika, but chinhu chakaponeswa naJesu Kristu paakauya panyika pano chinozondotaurwa naPauro pana Timoti wekutanga 1 vhesi ya 15. Timoti wekutanga 1 vhesi ya 15 inoti ishoko razvokwadi rinofanira kutendwa kwazvo kuti Kristo Jesu wakauya panyika. So panyika uriona kuti panyika iri kushanda kwese. Panyika yashanda futi pana John 3 vhesi ya 17 yashanda chinzi Mwari akatuma mwanakomana wake panyika. Iko zvino taakunzwa kuti pavhesi ya 15 ya Timoti wekutanga unzi ishoko razvokwadi rinofanira kutendwa kwazvo kuti Kristo Jesu wakauya panyika kuzoponesa vatadzi avo ini ndiri mukuru wavo. Saka uri kuona manje kuti Kristo Jesu paya pana John 3 vhesi ya 17 kwanzi Kristo haana kutumwa panyika kuti atonge nyika asi kuti aite sei nyika iponeswe. Saka tikabatanidza vhesi iyaiya naTimoti tinoona kuti pari kunzi ishoko razvokwadi rinofanira kutendwa kwazvo kuti Kristu Jesu wakauya panyika kuzoponesa vatadzi. Kuya kuna Johani 3 vhesi ya 17 tanzwa kuti Kristu wakauya kuzoponesa nyika, but yakutaurwa naPauro pakanzi nyika paya pabviswa ndokubva paiswa wedhi rekuti vatadzi, kureva kuti nyika yakanga ichitaurwa kuna Johani 3 vhesi ya 17 vakanga vari vatadzi. Saka chinhu chinonzi nyika chinenge chiri vatadzi kana chinhu chinoparidzwa nenyika iyo yatinoona paine ivhu pairi nezvimwe vanenge vari chii zvavo, vanenge vari vatadzi. Kukanzi naGenesis 1, alright, musandaenda ikoko. Genesis 1 vhesi ya 2 yatitaurira isu ichiti nyika yakanga isina kugadzirwa. Zvinoreva kuti panguva yakanga yachizouya mambo Jesu Kristu vatadzi vaizenge vasipo, but shoko rakashandiswa apa ukaanza kutarisa mushe hapana kumbodzi nyika yakanga isipo, but kwakanzi yakanga isina kugadzirwa, kureva kuti paitodiwa something kuti chigadzire nyika kwete kuti kusika nyika but paitodiwa something chinogadzira nyika kwete chinosika nyika. Yaifanira kuita zvokugadzirwa, kureva kuti panguva yazouya mambo Jesu Kristu kwaizenge kusina vatadzi asi vatadzi vaifanira kuita zvokuzogadzirwa. Muchazonyatsoona kuti vaifanira kugadzirwa nani uye sei. Alright, nyika yakanga isina kugadzirwa kudaro kuri kunzi nyika yakanga isina futi chinhu mukati mayo, kureva kuti pane zvinhu zviviri zvakanga zvichishota panguva yaizouya mambo Jesu Kristu. Paizoshota nyika yoshayiwa futi zvinhu mukati mayo. Regai tione kuti zvinowanikwa munyika zvinhu zvakaita sei. John wekutanga 2 vhesi ya 16. Johani wekutanga 2 vhesi ya 16. Nokuti zvose zviri munyika zvinoti kuchiva kwenyama nokuchiva kwameso nokuzvikudza kwoupenyu hazvibvi kuna Baba asi panyika. Zvose zvinenge zviri munyika zvinoti kuchiva kwoupenyu nekuzvikudza. Ukazvitarisa zvinhu zvese izvi unobva wabudisa inzwi rimwe chete rekuti zvivi ndo zvinenge zviri munyika. Handiti unoona manje, kureva kuti zvivi ndo zvinenge zviri munyika. Saka pari kutaurwa naGenesis 1 vhesi 2 pari kunzi nyika yakanga isina kugadzirwa, pari kureva kuti mazuva akanga achizouya mambo Jesu Kristu mwanakomana waMwari paizenge kusina vatadzi panyika ino. Unozvibvuma here kuti mazuva ayo kwaifanira kunge kusina vatadzi?
Regai ndikupei vhesi ndichatanga nekuvaIsraeri then ndozoenda kuvahedheni. Mwari vakatuma Johani Mubhabhatidzi kubva pana Matthew 3 vhesi ya 5 to 6. Ndichakuverengera Matthew 3 vhesi ya 5 to 6 handiti. Matthew 3 vhesi ya 5 to 6 inoti, zvino veJerusarema neJudhea rose vakabudira kwaari nenyika yose yapaJodhani, vakabhabhatidzwa naye murwizi Jorodhani, vachizvireurura zvivi zvavo. Vana vaIsraeri vese, mazuva akazouya mambo Jesu Kristu, kwanga kwatumwa munyai anodanwa nezita rekuti Johani Mubhabhatidzi. Munyai akatumwa kuti agadzire nzira yaShe. Magadziro akaita nzira yaShe ndeyekuti akanga achibhabhatidza vana vaIsraeri murwizi Jorodhani. Pakubhabhatidzwa kwavana vaIsraeri murwizi Jorodhani, vakanga vachizvireurura zvivi zvavo, kureva kuti vana vaIsraeri panguva yakazotoburuka Jesu akuuya panyika pano, vanga vazvireurura zvivi zvavo. Kana tikazondoverenga Johani wekutanga 1 vhesi ya 19, tinoona kuti inotaura chiti kana tichizvireurura zvivi zvedu, iye Mwari wakatendeka uchazotikanganwira. Kureva kuti munhu anenge areurura zvivi zvake pamberi paMwari, Mwari anobva amukanganwira zvivi zvake zvaanga ainazvo. Saka vana vaIsraeri vakanga vareurura zvivi zvavo pamberi paMwari, zvichingoreva kuti vana vaIsraeri panguva yakazouya mambo Jesu vakanga vasisina kana zvivi, nekuti vanga vazvireurura pamberi paMwari. Iye achiti kana mazvireurura ndichakukanganwirai zvivi zvenyu, kureva kuti vaIsraeri vanga vatoregererwa zvivi, vakanga vasisina zvivi pamberi paMwari. Saka nhau iya yekuprofitwa kuri kuna Johani, kuri kuna Genesis 1 vhesi ya 2, kuri kunzi nyika yakanga isina kugadzirwa taura kuti vatadzi, kwanzi uye yakanga isina chinhu. Taona kuti kuvana vaIsraeri zvadzadziswa kuti vakanga vasina vatadzi, vakanga vasiri vatadzi panguva yakauya Kristu. Uye nyangwe iye Kristu anozombozvitaura zvake pana Johani 15 vhesi ya 23 to 24. Regai ndikuverengere Johani 15 vhesi 23 to 24. Kwanzi unondivenga baba vangu. No, haisiriyo. Ivhesi ya 22 handiti. Johani 15 vhesi 22 inoti, asi izvi zvose vachakuitirai nokuda kwezita rangu, nokuti ndikuverenga 21 fana verenga vhesi 22 inoti, dai ndisina kuuya ndikataura navo vangadai vasine zvivi, asi zvino havana pembedzo yezvivi zvavo. Tikazondoverenga futi pavhesi ya 24 tinonzotaura kunzi, dai ndisina kuita pakati pavo mabasa asina kumboitwa nomumwe munhu, vangadai vasine zvivi, asi zvino vakavona nokundivenga ini nababa vangu. Kureva kuti dai Jesu anga asina kuuya kuvana vaIsraeri akaita mabasa esimba pakati pavo uye achitaura navo, vana vaIsraeri vangadai vakanga vasina zvivi pamberi paMwari. Kureva kuti kuvana vaIsraeri tashandisana uye kureurura kwavo, tikaona kuti vaIsraeri panguva yakauya Kristu vakanga vasina zvivi pamberi paMwari. Saka nhau yasara ndeyekuti vamwe vasiri vaIsraeri vanga vasina zvivi here pamberi paMwari. Saka panguva yakauya mambo Jesu kwakanga kuine vahedheni. Ava vanhu vakanga vasiri vedivi rimwe chete navana vaIsraeri. Ava vanhu vakanga vasitoriwo musungano yaMwari pati vakanga variko panguva iyo. So Bhaibheri rinotibuditsira zvakanaka kuti vahedheni panguva futi yakauya Kristu vakanga vasina zvivi.
Nenhau yekuti kana tikazondoverenga mabasa avapostora 14 vhesi ya 16 tinoinzwa ichiti iye panguva dzapfuura wakatendera vahedheni vose kufamba nenzira dzavo. Ari kunzi iye panguva dzapfuura wakatendera vahedheni vose kuti vafambe nenzira dzavo. NdiMwari ari kumusoro kudenga, kureva kuti vahedheni zvese zvavakanga vachiita pamberi paMwari, kunyange zvanga zvakashata zvazvo, pakuona kwevanhu vachiona kuti izvi zvakashata izvi zvakashata, vahedheni vakanga vasina mhosva pamusoro pezvavaita. Nenhau yekuti Bhaibheri rinobuditsa kuti Mwari akanga akavaregera vahedheni kuti vakwanise kuita kuda kwavo panguva dzakapfuura Kristu mwanakomana waMwari asati auya panyika, kureva kuti vahedheni vakanga vasina mutemo. Uye Bhaibheri kana tikazondoriverenga pana Johani wekutanga 3 vhesi ya 4 tinonzwa kuti mumwe nomumwe unoita zvivi unodarika murayirovo. Zvivi ndiko kudarika murayiro. Kukanzi kana pava kutaurwa nhau yezvivi hazviverengerwe vanhu vanenge vasina murayiro, asi zvinoverengerwa pamusoro pevanhu vanenge vaine murayiro. Kana usina murayiro waunenge uinawo, nyangwe ukatadza unenge uchinzi hauna kudarika murayiro. Kana uchinge wazodarika murayiro, ndo panozoverengwa kuti iwewe wakanga uri mutadzi. Saka vahedheni vanga vasina murayiro, nyangwe dai vaitadza pamberi paMwari, Mwari haivapa mhosva. Unoona kuti Mwari kuOld Testament vawanzofananidza vahedheni nemhuka dzekudondo. For sure vahedheni pamberi paMwari vakanga vakafanana nemhuka. Iko zvino kana zhou ikauya ikadya mumunda mako iwewe uri munhu, because vainzi mhuka panguva yekare vakanga vari vahedheni, then vakanga vachinzi vanhu panguva yekare vakanga vari vaIsraeri. Uchida kunyatsozinzwisisa unoenda pavhesi yaya, I think mabasa apostora 10, Peter paakanga achipuhwa chiratidzo chokundoti vahedheni vapuhwe shoko ruponeso uye vakanga ndozvinhu zvavo vauye kuna Mwari. Chakashandiswa semhuka panguva yaiya, vahedheni ndo vaifananidzwa nemhuka, but akanga achifananidzwa nemunhu panguva yaiya ndiPeter, kureva kuti Mwari vakatarisa mhuka dzavairatidza Peter naPeter wacho wavakanga vachiti munhu ndiPeter, kureva kuti vahedheni vakanga vachionekwa semhuka pamberi paMwari. Semamiriro azvakangoita panguva dzino dzatiri, isusu tikaenda kusango tinoti tiri kundovhima mhuka, kune mhuka dzirikoko. Tikauya kune vanhu kuti ava ndivo vanhu chaivo chaivo, kureva kuti Mwari wachionawo isusu tiri mhuka dzake, achionawo vana Peter vakatenda kana vari musungano yevana vaIsraeri aibva ati ava ndivo vanhu. Saka iwewe zvauriwe kunzi munhu, kana mhuka ikauya ikadya mumunda mako, iwewe uri munhu haungakwanise kuenda kupolice station wosvika ikoko woti ndauya kuzomhan'ara, nekuti zhou dzakabuda kupaki kana kuti dzakangofambawo zvadzo dzikadya mumunda mangu. Vanokuudza kuti pano hatizvikwanise zvokuti titonge mhaka yenzou, nekuti nzou iri kulaini yemhuka netokuvanhu. But kana ukazotora munhu chaiye chaiye akakutadzira ukaenda naye kumapurisa, vanobva vamusunga. Ndozvo zvakangoitika pamberi paMwari. Vahedheni vaiva mhuka, nyangwe dai dzaitadza dzakanga dzisina mhaka pamberi paMwari, because vakanga vasina mutemo. Vakanga vaine mhosva vana vaIsraeri, kana vachinge vatadza vaizoendwa navo kuna Mwari, Mwari ovatonga mhaka dzavo. Saka kuvaIsraeri Mwari akanga akatuma vana Johani kuti avagadzirise vava right. Then tikatarisa zvakare kuvahedheni, vahedheni vanga vasina mhaka, kureva kuti chiprofita chekona Genesis 1 vhesi 2 chekuti nyika yakanga isina kugadzirwa, chainongedza kuti mazuva izoya Jesu kwaizenge kusina vatadzi, chakazadziswa. Then nyika isina kugadzirwa kudaro, nhai Mozisi wakanyora chii chakazoitika. Nyika isina kugadzirwa kudaro, kukanzi rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzikama. Mazuva izouya mambo Jesu Kristu, nyika izenge isina kugadzirwa, but pamusoro pemvura yakadzika pakanga paine rima guru. So hatingakwanise kutanga tadudzira kuti rima raiparidzei. Tinofanira kutanga tadudzira kuziva kuti mvura yacho yanga yakagarwa nerima yakanga ichimboparidza chii.
mvura unoda chondangidza panhau ndechekuti kudii Mozisi achinyora Genesis 1 yese zvayo akanga ari murenje ende ari murenje kudaro akanga ari mumweya nekuti vaprofita vese vakanyora Old Testament vainyora vari mumweya waMwari ndo vakanga vachovasunda kuti vanyore vainyora vari mumweya saka Mozisi achinyora ari murenje kudaro nhau yemvura yakadzika iyi chakazondinakidza ndechekuti pane mumwe murume akanyora Revelation 17 murume uyu akanyora Revelation 17 akatorwawo naMwari ndokundoiswa mumweya aiswa mumweya kudaro hazvina ngogumira ipapo akabva andotsvetwa murenje atsvetwa murenje kudaro ndokubva aonawo mvura yakadzika but mvura yakadzika yaakaona yakanga isina rima pamusoro payo chaionekwa pamusoro pemvura yakadzika akanga ari mukadzi akatasva chimwe chikara Revelation 17 regai tiverenge tapedza tozoziva kuti mvura yakadzika iyi yaakaona yaiparidzei kana zvadaro totoziva kuti mvura yaitaurwa kuna Genesis yakanga ichiparidza chii Genesis 17 ndoda kuiverenga kubva pa1 kusvika pa3 zvino mumwe wavatumwa vanomwe unoona kuti chi Old Testament yakanyorwa wana Mozisi vaitungamirwa nevatumwa saka uyo ari mutumwa futi kanzi zvino mumwe wavatumwa vanomwe vakanga vane ndiro nomwe akauya akataura neni achiti uya pano ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru inogara pamusoro pemvura zhinji. Genesis haina zoti hayo zhinji but yati yakadzika. Ukaona mvura yakunzi yakadzika izhinji, ndiani angati mvura iyi yakadzika iye mvura yechetsika dzadzi bucket? Hakuna zvinhu zvakaita saizvozvo. Kuna kuti mvura zhinji nemvura yakadzika zvakafanana. Verse 2 inoti madzimambo enyika akaita upombwe nayo, navanogara panyika vakabatwa newaini youpombwe bwayo. Pavhesi ya 3 ipapo wakandisa kurenje mumweya, ndikaona mukadzi akatasva chikara chitsvuku chizere namazita okumhura Mwari, chine misoro minomwe nenyanga dzine 10. Johani ndokunongwa ndokundokandwa murenje, but chakazondinakidza pana Johani ndechekuti aoneswa nhau iyi haina kuzongoguma yakadaro. Akabva azonzi pavhesi ya 15 takakuda kukududzirira manje. Saka regai tiverenge Johani 17 vhesi ya 15 tinzwe kuti mvura zhinji yakanga ichimboparidzei. Kana tanzwa kuti mvura zhinji yaiparidzei, tava kudzoka zvakare kune vhesi yedu iya inonzi Genesis 1 vhesi ya 2. Zvakazarurwa 17 vhesi ya 15. Zvino akati kwandiri, mvura yawaona inogarwa nemhombwe ndivo vanhu vazhinji namarudzi nendimi. Ukanzi mudhara John, mvura yamuri kuona iyo yamaratidzwa pauyo pamaendeswa kumweya murenje paya. Iyi mvura iyi inoparidza vanhu vazhinji namarudzi mazhinji nendimi zhinji, kureva kuti mvura pachezvayo inoparidza vanhu vazhinji nendimi zhinji uye namarudzi mazhinji, kureva kuti panguva yaizoya mambo Jesu Kristu kwaifanira kuva kuine vanhu vazhinji nemandudzi mazhinji nemarimi mazhinji. Saka bata izvi pane zvandinoda kutaura zvakare zvinobva kuna Muparidzi 12 vhesi ya 7 vhesi ya 7 Muparidzi 12 vhesi ya 7. Mundiregerera pakunonokera kuverenga Bhaibheri asanda nemuverengi alright. Muparidzi 11 vhesi ya Muparidzi 12 vhesi ya 7 ine zvairi kutaura. But before ndaverengesa vhesi pacho ndoda kutsanangurirai. Chinonzi munhu naMwari ari kumusoro kudenga akatarisa panyika pano chaanoti munhu, uyo ndiye anonzi munhu. Haisiri nyama kana kuti ropa, but chinonzi munhu naMwari, mweya waakaisa mukati memunhu iyeye ndo chinonzi munhu. Nyama neropa pamberi paMwari haasiri munhu. Nyama neropa pamberi paMwari munhu kunesu isusu vanhu, noti kuna Mwari. Nenhau kuti chakaiswa pana Mwari kuti azonzi munhu iyi zvake mweya. Nokuti Muparidzi 12 vhesi 7 noti guruva risati radzokera kuvhu sezvarakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera
kuna Mwari wakamupa. Saka guruva rakabva kuvhu, chakabva kuna Mwari chichinzi chatoita munhu panyika, mweya. Ukanyatsoverenga zvakanaka futi pana vakorinde vekutanga 15 vhesi ya 50. 15 vhesi ya 50, regai ndikuverengera vakorinde vekutanga 15 vhesi ya 50. Vakorinde vekutanga 15 vhesi ya 50. Inoti, zvino hama dzangu, ndinoreva ndichiti nyama neropa hazvingagare nhaka youshe bwaMwari, nokuora hakungagare nhaka yokusavora. Saka unoona kuti panoparidzwa ivhangeri panguva ino, kunenge kuchinzi vanhu tendeukai kuti mugowana upenyu husingaperi. Vanhu tendeukai kuti muende kudenga kuna Mwari. Handiti unoona, nekuti kazondoverenga, alright, John 3 vhesi ya 16 inoti handina unotenda mwanakomana waMwari achazova noupenyu husingaperi. But kana ukazoverenga vakorinde 15 vhesi ya 50, unoona kuti yakukubudisirai ichiti nyama neropa hazvigare mushe waMwari. Kureva kuti panoparidzwa ivhangeri muchinzi tendeukai kuti muzondopinda denga, panenge pachitorehwa kunzi mweya yenyu ndiyo inofanira kutendeuka. Ivhangeri haisiri yenyama, but ivhangeri ndeyemweya. Chichazondopinda denga haisiri nyama neropa, but chichazondopinda denga mweya waMwari wakaiswa naMwari mukati menyu. Saka chinonongodzwa naMwari achiti munhu anenge achireva mweya waakaisa mukati menyu. Saka Genesis 1 vhesi ya 2 yati pamusoro pemvura yakadzika pakanga paine rima zhinji. Taona kuti mvura yakadzika inoparidza vanhu, tikaona kuti vanhu vari kutaurwa nezvavo mweya yevanhu, kureva kuti mvura iya yaiparidza mweya yevanhu. Uye bata izvi zvakare, Mwari achifananidzira munhu chimwe chinhu, nyama anoifananidza nevhu, then mweya ndo unofananidzwa nechi? Unofananidzwa nemvura. Mweya haufananidzwe nevhu sezvoitwa nyama. Saka kwaona muBhaibheri panenge pachiprofitwa pachitaurwa zvemvura, unofanira kuziva kuti chinenge chitaurwa nezvacho ipapo inenge iri mweya yevanhu, unenge isiri nyama yevanhu. But panenge pachitaurwa nevhu oro zvenyika, panenge pachitaurwa pamusoro penyama. Nekuti tikazondoverenga John 7 vhesi ya 38, ndikanibokuverenga John 7 vhesi ya 38, Jesu paanenge achitaura achiti uyai kwandiri munwe. John 7 vhesi ya 38 inotaura ichiti, unotenda kwandiri sezvakarebwa norugwaro, nzizi dzemvura mhenyu dzichayerera dzichibva mukati make. Kukazonzi pavhesi ya 39 izvi, asi izvi wakareva zvomweya waizopihwa avo vaizotenda kwaari, nokuti mweya wakanga usati wavapo, nokuti Jesu wakanga asati akudzwa. Chiri kutaurwa chichinzi izvi waireva mweya, imvura yangati unenge une nyota, unotenda kwandiri sezvakarehwa norugwaro, mvura mhenyu dzichayerera dzibva mukati make. Chanzi mvura mhenyu ipapo mweya mutsvene wakanga uchizopihwa vanotenda. Saka pamasimbose emuBhaibheri, mvura inoparidza mweya yevanhu. Zvino mvura inoparidza mweya yevanhu, nyama inoparidzwa nevhu neguruva. Saka kuna Genesis paya pari kunzi rima rakanga riripo pamusoro pemvura zhinji. Pari kurehwa kuti rima raizenge riripo panguva yaizova Jesu Kristu raifanira kunge riri rima raizenge riri pamusoro pemweya yevanhu. Mweya yevanhu yaizenge iri murima. Nauye vanhu vanogara vari murima, kureva kuti mweya yevanhu yaigara ari murima. Ava vanhu vaionekwa sevanhu pamberi paMwari vachigara vari murima. Saka tikazotobata Isaiah 9 vhesi ya 1 to 2, togona kuzonzwa kuti vanogara murima ndevanani uye vanhu vakaita sei. Isaiah 9 vhesi ya 1 to 2, regai ndione. Isaiah 9 vhesi ya 1 to 2 inoti, musoro weshoko unonzi kuuya kwaMesiyasi kunoprofitwa. Vhesi 1 inoti, asi iye waiva pakumanikidzwa haangazovi nerima. Panguva yokutanga wakaninipisisa nyika yeZebhuruni nenyika yeNafutari.
asi panguva yazvino wakaikudza kurutivi rwegungwa mhiri kwaJorodhani, gara riya ravahedheni. Vhesi ya2 kwakunzi vanhu vaifamba murima vakavona chiedza chikuru, vaigara munyika yomumvuri werufu, vakapenyerwa nechiedza. Vanhu vari kunzi vaigara murima ava vanhu vakanga vari mugara riya vahedheni, kureva kuti vanhu vanofamba murima vanofananidzwa futi navahedheni. But unonyatsoona kuti rima racho riri kutaurwa nezvaro, kanzi vaifamba murima vakaona chiedza chikuru, vaigara munyika yomumvuri werufu, kureva kuti rima riri kutaurwa nezvaro kuna Genesis riya rinenge richibata futi kumumvuri werufu, anenge ari murima anenge akavhungwa nerufu. Saka unoona kuti Kristu paakazouya wakazouya nechiedza chakabudisa vanhu muhedheni, ndokubva abvisa futi rufu, kureva kuti vanhu panguva yazouya mambo Jesu vaifanira kunge vari pachii zvavo, vari murima, vaifanira kunge vari murima, rima rohedheni. Saka chiprofita chekuna Genesis 1 vhesi 2 chiri kuzadziswa. Genesis 1 vhesi 2 taona kuti rima raiparidza kuti vanhu vaizenge vari murima vari vahedheni vasina Mwari. Zvitokwadi vanhu vakanga vasikazive Mwari until Christ azouya akaroverwa. Vanga vasisina nokuti vanga varegererwa pakavabhabhatidza Johani, vamwe vari muri muhedheni imo. Saka chechipiri chaizenge chiripo panguva tichiri paGenesis 1:2 hatisati taipedza. Kukanzi rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika, rima taona kuti uhedheni hwaizenge huri pamweya yevanhu kwete panyama. Saka unoona kuti rima raizenge riripo rakanga ziso kuti varege kuona, but rakanga riri rima raizenge riri pamweya yevanhu, kureva kuti chiedza chinovhenekera nyama changa chiripo zvacho. Vhesi ya2 zvakare, kwanzi rima riripo pamusoro pemvura yakadzika kudaro, Mwari wakanga uchigarira pamusoro pemvura, wakanga uchigarira pamusoro pemvura. Hoya, kureva kuti mazuva aizouya Kristu, mweya yevanhu ine rima kudaro kunge wakatogarirwa. Tibuditse kuona kuti tinonzi mweya waMwari chimbori chii. Vaefeso 4 vhesi ya 30 inotaura ichiti, regai kuchemedza mweya mutsvene waMwari, simbiso Mwari wakanga uchivhura. Panapa taakunzwa kuti regai mutsvene makaisirwa chisimbiso kusvikira pavhurwa. Tinonzi mweya waMwari, John 4:16-17 iso pamusoro pekuya anotaura chiri kudini, neni ndichaimbira Baba vadi nyika igoni kumugamuchira, kuti haimuoni kumuziva imi munomuziva Jesu, ndichazokumbira mudhara vari kumusoro kudenga ivo Mwari kuti vakutumirei mumwe munyaradzi. Mweya wazvokwadi ndo mweya mutsvene. Kana tazoibatanidza vhesi network yasikuita zvakanaka pano. Inenge yadzoka. Alright. Saka mweya mutsvene, mweya waMwari vari kumusoro kudenga. Saka paya pari kurehwa in Genesis 1 vhesi ya 2 pari kunzi mweya waMwari wakanga uchigarira
wakanga uchigarira pamusoro pemvura yakadzika. Pakanga pachirehwa kuti panguva yakanga ichizouya mambo Jesu Kristu mwanakomana waMwari, mweya waMwari waizenge uripo pane umwewo mweya weidzodzo dzakanga dziri murima idzodzo, wakanga uchiripo uchigarira pamusoro pemvura. Handiti muri kuona kuti mvura yakanga ichiparidza vanhu, kuti mweya yevanhu, tongoti mvura yanga ichiparidza vanhu vakanga vari murima reuhedheni. Mvura zvaiparidza vanhu kudaro. Pamusoro pemvura iyoyo pakanga paine mweya waMwari futi waigarira pamusoro ipapo, kureva kuti mweya waMwari waifamba-famba pamusoro pemvura. Namamwe manzwi mweya waMwari waivapo panguva iyi waizenge usina kukavha mvura yese, pati wainganga uri mweya waitofamba-famba, nekuti inzwi rekuti kugarira iroro harisi kureva kuti wakanga wangogara bedzi, pati wakanga uchifamba. Kana ukanzi uri kugarira unogona kungoita se uchifamba-famba, plus ukazondotora chirungu unogona kuudzwa kuti mweya waMwari wakanga uchiita move pamusoro pemvura yakaita se pemvura yakadzika, kureva kuti mazuva ezo yaJesu paizenge paine mweya waMwari waifamba pamusoro pemvura. Mvura nditi atiri mvura ndo vanhu, kureva kuti paizenge paine munhu akanga aizofanira kunge aine mweya waMwari mukati make munhu iye. Saka munhu uyu ndiani aizenge aine mweya waMwari mukati make mazuva aizouya mwanakomana waMwari? Chekutanga tinofanira kuziva kuti before mambo Jesu Kristu varoverwa pamuchinjikwa, hapana munhu akabhenga agamuchira mweya mutsvene kunze kwevaprofita vakanyora Testament. Vana vaIsraeri mbune havana kumbenge vagamuchira mweya mutsvene. Aigamuchira mweya mutsvene kwaIsraeri munhu aitenge atumwa naMwari pakuti aprofite zvekuuya kwamambo Jesu. Kuti vaprofita vakaprofita kuOld Testament vakaprofita vaine mweya mutsvene, zvakanyorwa pana Peter wechipiri, Peter wechipiri 1 verse 21. Uprofita bwakatongouya kwemunhu asi mutsvene. Vanhu vari kunzi vakataura vachimutswa nomweya mutsvene, vanhu kuuya kwamambo Jesu Kristu mwanakomana waMwari, kureva kuti mazuva aizouya paifanira kunge paine muprofita aize aripo. Muprofita uyu ndo akava muprofita wekupedzesera. Saka muprofita wekupedzesera ndiani? Alright, now regai ndinyatsokutsanangura mushe. Before roverwa pamuchinjikwa afa, hakuna muIsraeri akagamuchira mweya mutsvene asiri munhu aiprofita zvekuuya kwaMwari. Ndotsaka kwaona kuti Bhaibheri reku Testament harina kungonyorwa nevanhu vese vese. Vanhu vese Bhaibheri nokuparidza vaitenge vari vaprofita. Ende taona kuti pana Peter vaprofita vaparidza zvokuuya kwaJesus Christ. Asi mweya mutsvene kuti uzopinda pavanhu vese nevasiri vaprofita waizopindapo kana Kristu achinge aroverwa pamuchinjikwa. Asati aroverwa vaizopindwa nemweya mutsvene. Izvi zvakamboparidzwa futi pakarova dombo riya netsvene. Vanhu vazhinji vanotopa Mozisi mhosva yekuti Mozisi akandirovera dombo aifanira kudai akatotaura. Mozisi haana chakatadza. Mozisi aifanira kundotaura nedombo, but kurova kwaakaita kwaka yakanga iri saini yekuti vana vaIsraeri vaifanira kuzoroverera Kristu nemurayiro kuti abuditse. Yes, because dombo riya mweya wakabuda mudombo, mvura yakabuda mudombo riya. Saka mweya mutsvene kuti uzodururwa panyama yese. Ende unoona kuti mvura iya yakazodururwa pasi yakunyorodza kudururwa kwaizoitwa mweya mutsvene. Kristu aurayiwa murayiro, asi vana vaIsraeri ndo vakanga vapopotera Mozisi. VaIsraeri vaifanira kuzoreverera murayiro vachiti kutyora murayiro wedu tichazoibata zvedu panguva dzinotevera nhau iyoyo. So muprofita kuOld Testament wakanyorwa nazvake pana Matthew 11 verse 13. Unongodzwa nemweya mutsvene wakanga uchigara pamusoro pemvura, nokuti mweya waikwanisa kugara pamusoro kureva kuti mazuva aizo yamambo Jesu Kristu paizenge kuine muprofita
pamazuva aizouya Kristu kwaifanira kunge kuine muprofita aizenga achipupurira vanhu. Alright, ndichambomira bhichana ndokugadzirisa foni yangu kuti ine pane network, because network pandiri panapa iri kuita sekuti iri kubaisa. Network inasokuma. Alright, panapa zvinogona kuita zvinenge zviri nani. So muprofita wekupedzisira panguva yamambo Jesu Kristu asati auya panyika akanyorwa nezvake pana Matthew 11 vhesi ya 13. Matthew 11 vhesi ya 13. Matthew 11 vhesi ya 13 inotaura ichiti zvekupadza network ichibhaisa dai kumbonaka. Alright, ndinobona pano. Matthew 11 vhesi ya 13 inotaura ichiti, nokuti vaprofita vose nomurayiro vakaprofita kusvikira kuna Johani, kureva kuti Johani mubhabhatidzi ndiye akanga ari muprofita wekupedzisira kuOld Testament. Ndiye akanga ari muprofita wekupedzisira kuOld Testament, kureva kuti pari kunzi mweya waMwari wakanga uchigarira pamusoro pemvura panguva yaizouya Jesu Kristu. Munhu akanga achinongodzwa nemweya waMwari uya muprofita Johani mubhabhatidzi. Saka unoona kuti Johani mubhabhatidzi paakauya panyika pano achipupurira zvekuuya kwamambo Jesu Kristu mwanakomana waMwari, haana kukwanisa kuunza chiedza iye pache zvake, nekuti anozopupura pana Johani 1 vhesi 6 inotaura chiti, kwakanga kuno munhu wakatumwa naMwari zita rake ranzi Johani, iye wakauya kuzopupurira kuti apupurire chiedza kuti vose vatende naye. Uyo wakanga asati ari icho chiedza, asi wakatumwa kuti apupurire chiedza. Saka Johani mubhabhatidzi akanga asingakwanise kupa vanhu chiedza, but chaikwanisa kuita kupupurira vanhu kuti chiedza chichazouya manje chiedza chinouya. Ndosaka uchiona kuti kuna Genesis 1 vhesi 2 paya panonzi rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika nemweya waMwari wakanga uriwo wakanga uri murima. But pane mashoko andinoda kuti ndinyatsokutsanangura nezvawo pavhesi yatavhurisa iyo Johani 1 vhesi ya 6 kunonzi, kwakanga kuno munhu wakatumwa naMwari zita rake rainzi Johani. Mashoko akanyorwa pana John 1 vhesi ya 6 ari kutaura nhau yekuna Genesis, haasiri kutaura nhau yaiko zvido yatiinayo yepakauya Jesu apo. Because ukanyatsa kuitarisa John 1 from John 1 up to John 5 unoona kuti iri kutaura nezvinhu zvakaitika pakutanga. Because rikandiverenga yose kanzi pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Ireri pakutanga rakanga riri kuna Mwari. Zvino zvinhu zvose zvakaitwa naye, kunze kwake hakuna kuitwa kunyange chinhu chimwe chakaitwa. Upenyu bwaiva mari, upenyu bwaiva chiedza chavanhu, chiedza chinovhenekera murima, asi rima harina kurikunda. Wapedza kudaro kotonzi kwakanga kuine munhu akatumwa. Iyi nhau iri kutaurwa ndeye pakutanga. Pakutanga ipapo ndo pari kunzi kwakanga kuine munhu akatumwa ainzi Johani. Johani 1 vhesi ya 6 iri kutibudisira Johani ari kutaurwa nezvake kuna Genesis pakutanga kare. Alright, kureva kuti pari zvino tapedza Genesis 1 vhesi 2 yapera. Nyika yakanga isina kugadzirwa, nyika zvaiparidza kuti vatadzi vazenge vasipo. Mavhesi taisa anoratidza kuti panguva yakauya Kristu mwanakomana waMwari vatadzi vanga vasipo. Rima rakanga riri pamusoro pemvura, taona kuti rima rakanga riripo hwanga huri uhedheni, vanhu vaizenge vasingazive Mwari panguva yaizouya mambo Jesu Kristu. Because vahedheni kavanhu vasingaite sei zvavo
vasingazive Mwari. Ndokubva taona kuti mweya waMwari waigarira pamusoro pemvura wakanga uchiparidza Johani Mubhabhatidzi, muprofita wega akanga achizovapo panguva yaizouya mambo Jesu Kristu. Saka unoona kuti diagramu rakamira seizvi. Toenda paGenesis 1:3 kukanzi Mwari akabva ati chiedza ngachivepo, chiedza ndokutobva chatovapo. Mwari akati chiedza ngachivepo, chiedza ndokubva chatovapo. Nyika isina kugadzirwa vatadzi vasipo panyika. Vanhu vari muUhedheni, mweya waMwari Johani Mubhabhatidzi aripo achipupura zvekuuya kwaKristu. Mwari ndokubva vati chiedza ngachivepo. So panhau yechiedza iyi panoda kunyatsotsanangurwa kuti chii chakashandiswa naMwari kuti chiedza chivepo. Mwari vakaburuka panyika here ndokubva vaumba chiedza ndokukanda parima. Unoona kuti Mwari haana kuumba chiedza kuti achikande panyika, but Mwari akashandisa shoko rakabuda mumuromo make. Ndokubva shoko iri raenda kunyika. Shoko parakaenda kunyika rakazondobuditsa chiedza kuti chivhenekere mweya yevanhu yakanga iri murima. Kureva kuti panguva ino yatiri vanhu vari muUhedheni vasingazive Mwari, Mwari akanga achifanira kuzotuma shoko rake panyika kuti rindosiya chiedza. Nekuti kuna Genesis tinoona kuti Mwari vakangoti chiedza ngachivepo. Shoko parakabuda muromo maMwari richienda kunyika, chiedza ndokubva chavapo. Kureva kuti chakandosiya chiedza kunyika ishoko raMwari ari kumusoro kudenga. Manzi shoko raMwari ndo riri kutaurwa nezvaro panguva ino. Ndo riri kutaurwa nezvaro pana John 1:1. Kwanzi pakutanga shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Shoko riri kunzi pakutanga rakanga riripo uye rakanga riri kuna Mwari. Iri shoko raMwari wekumusoro kudenga. Shoko raMwari ndo rakanga riri kwaari. Pa 14 dzaJohn 1 tinoona kwava kunzi shoko rakazova nyama rikagara pakati pedu, tikaona akaberekwa mumwe woga wababa. Chandoda kuti mumbodzokorora kurangarira panguva ino ndechekuti tamboverengesa kamapisarema 102 vhesi ya 18. Mapisarema 102 vhesi ya 18 pataiverenga yati izvi zvichanyorerwa rudzi runozouya, vanhu vachazosikwa, vanhu vachazorumbidza Mwari. Kureva kuti zvinhu zvaizosikwa panguva yazoteera vakanga vari vanhu. Kureva kuti chiedza kuti chiuye panyika chakanga chisingafanire kungouya chingori chichiedza chongodonha panyika, but chaifanira kuuya chiri in form of a person. Chaifanira kuuya chiri mumunhu chiedza ichi, but chabva chakasengwa neshoko raMwari chichiuya panyika pano. Ndo panozonzi shoko pakutanga parakanga ririko rikuna Mwari riya. In 14 dzaGenesis dzaJohani 1 tinozodzwa kuti shoko rakazosvika pakuva nyama ndo kugara pakati pedu. Shoko iri tambotaura nezvaro kumashure, tikaona kuti shoko iri rakazova nyama rakanga richiparidzani Jesus Christ mwanakomana waMwari. Kureva kuti aifanira kuuya nechiedza panyika ino panguva ino yatiri ndi Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Vakanga vari murima taona kuti because chiedza ichi pachaenda kunyika chakanga chichienda kuti chinovhenekera vakanga vari murima. Tambozviona isusu kuti vakanga vari murima ava vakanga iri mweya yevanhu yaizenge iri murima. Tikaona kuti mweya iri murima inoparidza kuti yakanga vari vaHedheni. Chiedza ichi kureva kuti rima rakanga riripo rakanga riri uHedheni. Saka taona kuti vaHedheni vanhu vakaita sei. VaHedheni vanhu vakaita sei. VaEfesi 2 verse 11 to 12 ndokuverengera vaEfesi 2 verse 11 to 12 then tozoona kuti vaHedheni vanhu vakaita sei.
verse 11 to 12. Naizvozvo rangarirai kuti vahedheni munyama mainzi vasina kudzingiswa, naivo vanonzi vakadzingiswa kuri munyama kunoitwa namavoko evanhu, kunoitwa namavoko, kuti nenguva iyo makanga musina Kristu, muri vatorwa paushe bwavaIsraeri, muri vaeni pasungano dzechipikirwa, makanga musine tariro uye makanga musina Mwari. Vari kutaurwa nezvavapa havasiri vahedheni pamweya, ava vahedheni panyama. Vari kunzi panguva yakapfuura muchinzi vahedheni, makanga muri vanhu vasina Mwari panyika uye makanga musina Kristu. Alright, regai mukubata zvishoma. Vana vaIsraeri vari kunzi vanga vaina Kristu. Chinangwa chinhu chaita kuti vana vaIsraeri vanzi vanga vaina Kristu inhau yekuti vanga vaine advantage yekuti maprophets akanga ari kwavo. Maprophets akanga ari kwavo kudaro aikwanisa kuvaparidzira shoko ravavaparidzira kunyange zvaro rakanga riri murayiro, but shoko ravaiparidza vaprophets rakanga riri raKristu, because vaiparidza zvaizoitika panguva ino yatiri. Inhau yekuti vaIsraeri vakanga vasingazvinzwisise pazvaiparidzwa navaprofita. Kureva kuti tiri kunzi vaIsraeri vakanga vaina Kristu kare, inhau yeshoko rakanga ri kwavari raiprofita zvinhu zvaizoitwa naKristu, iro shoko richingomirira futani, richingomirira Jesus Christ. Saka kukanzi imimi makanga musina Kristu uye makanga musina Mwari panyika. Kureva kuti munhu azonzi muhedheni, munhu anenge asina shoko, uye zvakare munhu anenge asina Mwari panyika. Munhu anenge asina shoko, munhu anenge asina Mwari. Saka opposite yeuhedheni ndikuva naMwari, ndikuva naKristu. Kureva kuti chiedza chiri kunzi ngachivepo panyika, chiedza chakanga chifanira kuzoti chipe vanhu kuziva Mwari, nekuti vasingazive Mwari ndo vari murima, but vanoziva Mwari wekumusoro kudenga ndo vanenge vari chi, ndo vanenge vari vanoziva Mwari wekumusoro kudenga ndo vanenge vari pachiedza. Pane vhesi andoda kuverengera apa inoenderana futi nokuiswa kwechiedza naMwari panyika. Pane zvaanga achiparidza futi. Vhesi andoda kuverenga iko zvino iri pana Vakorinde vechipiri 4 vhesi 6. Vakorinde vechipiri 4 vhesi 6, nokuti Mwari wakareva kuti chiedza chibude parima, ndiye wakavhenekera mumwoyo yedu kuti atipe chiedza chokuziva kubwinya kwaMwari kunoonekwa pachiso chaKristu. Kureva kuti Mwari paya paanga achiti chiedza ngachivepo, akanga achitovhenekera mwoyo yevanhu, kuti mwoyo yedu kuti atipe chiedza chokuziva kubwinya kwaMwari, chokuziva kukudzwa kwani kwaMwari ari kumusoro kudenga. Handimaona. Saka chiedza chaifanira kuuya panguva ino chakanga chisiri chiedza chezuva, but chakanga chiri chiedza chekuti vanhu vazive Mwari wekumusoro kudenga. Saka chiedza ichi chekuti vanhu vazive Mwari wekumusoro kudenga rakanga riri shoko, nekuti hatingakwanise kuziva Mwari kana shoko raMwari risina kuparidzwa panyika. But regai ndinoda kuvhura nzira iyi zvakanaka. Paya taona kuti vahedheni vanhu vasina Mwari, kureva kuti vanhu vanonzi vari murima, vanhu vanenge vasina Mwari panyika ino yatiri. Asi vanhu vanonzi vari muchiedza, vanhu vanenge vawana Mwari. Saka toda titsvage nzira inoita kuti vanhu vawane Mwari muupenyu hwavo, kuti inzira yakaita sei. Nzira iyoyo ndo chinenge chiri chiedza. Kana tikaverenga pana John 14 vhesi ya 23 inogona kutibatsira kuti chii chinoitika kuti munhu azowana Mwari maari. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, naBaba vangu
vachamuda tichauya kwaari tikaita vugaro bwedu maari, kureva kuti first step yekuti Mwari azova mauri unofanira kutanga wachengeta shoko raMwari wacho ari kumusoro kudenga, iye uzova mauri. Saka chiedza zvachanga chiri chekuti vanhu vave naMwari, kureva kuti chinhu chinoita kuti uve naMwari ishoko ramambo Jesu, kureva kuti chiedza chaizouya panyika chokuti vanhu vazive Mwari rakanga riri shoko rakanga richifanira kuzouya riri munani? Riri muna Jesu Kristu. Ndosaka pana John 17 verse 6 Jesu achitaura achiti, ndakaratidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu, vakanga vari venyu, mukandipa ivo vakachengeta shoko renyu. Vakaratidzwa zita raMwari, vakaziva Mwari, vanhu vanenge vakaita se vanenge vakachengeta shoko rani? Shoko raMwari ari kumusoro kudenga. Jesu futi pana John 8 verse 12 anoti, wakareva zvina wakati, ndini chiedza chenyika, unonditevera hatombofambi murima. Saka Jesu ishoko zvakare, kureva kuti chiedza chakanga chifanira kuuya panyika ishoko raizouya riri munani? Riri muna Jesu Kristu, mwanakomana waMwari. Saka Mwari pavakati chiedza ngachivepo, vakanga vachitorayira kuti shoko ngarivepo panyika. Iko zvinoita vakaenda pana Genesis 1 verse 4. Genesis 1 verse 4 inotaura chiti, Mwari akaona chiedza kuti chakanaka. Mwari akaparadzanisa chiedza nerima. Chiedza pachakauya panyika, rima harina kumbengera dzingwa panyika. Kuti rima chibva panyika, chiedza chava kuda kugara panyika. Asi rima rakagara riripo panyika. Bati Mwari vakutiudza kuti Mwari pane nguva yavakazoona kuti chiedza ichi chakanaka, ndokubva vaparadzanisa chiedza nerima. Kana uchinzi waparadzanisa zvinhu, unenge wagadzira mapoka maviri ezvinhu. Semuenzaniso Jakobho pana Genesis 32 verse 7 inoti, Jakobho akatya kwazvo akatambudzika akaparadzanisa vanhu vakanga anavo namakwai nemwombe namakamera, akaita mapoka maviri. Saka zvinhu zvinenge zvaparadzaniswa panofanira kuva nemapoka maviri. Saka Mwari vari kuti vakaparadzanisa chiedza ndokuparadzanisa zvakare nerima. But Mwari vachiti vakaparadzanisa chiedza nerima, havana mbotaura mashoko ekuti rima ndakaridzinga panyika yese ndokubva rabvapo, kureva kuti rima panyika rakanga riripo. Rima panyika rakanga riripo, chakabviswa panyika chiedza. Chakabviswa panyika chiedza chakanga chauya namambo Jesu Kristu, iro shoko. PaGenesis 1 verse 2 verse 4 pari kuparidza rufu rwaJesus Christ, nekuti Kristu aifanira kusimudzwa kubva panyika, then nyika yombosara iri murima. Iro rima harina kusimudzwa kubva panyika kana kuendeswa kune imwe nzvimbo. Saka chakaparadzanwa nechimwe ipapo, tinoona kuti chiedza ndo chakavhomorwa kubva panyika. Kubviswa kwechiedza panyika kwakanga kuchiparidza kubva kwaJesu Kristu panyika pano akuenda kudenga. Iye anombotozvitaura pana John 12 verse 32 to 35. Regai ndikuverengere John 12 verse 32 kusvika pavhesi 35. John 12 verse 32 kusvika pavhesi 35 inoti, neni kana ndasimudzwa panyika ndichakwevera vose kwandiri. Musoro weshoko wemharidzo iyi yaJohani wechapita yaJohani 12 unoti Jesu unovaudza zvorufu rwake nokutambudzika kwake.
Saka nhawirapa Kristu anenge achiudza vadzidzi nevamwe vanhu vaivapo pamusoro perufu rwake nekutambudzika kwaanga achiita. Saka matauriro akazoita rufu rwake anoti, neni kana ndasimudzwa panyika ndichakwevera vose kwandiri. Kristu ndiye akauya nechiedza panyika pano. Chiedza chaikwanisa kugara chega chisiri muna Kristu, uye chiedza chakatouya chiri mushoko muna Kristu. Saka kusimudzwa kwaKristu achiiswa mudenga, chiedza chaifanira kusumuka wachinda mudenga. Saka kudzika kwaKristu achiuya panyika, chiedza chaifanira kudzikawo chirese chichiuya panyika, nekuti chiedza chinofamba chingori paya zvacho chiri mushoko. Vhesi ya 33 yoti, wakareva izvozvo achiratidza kufa kwaizofanako. Kukanzi nhau yakusimudzwa kwaari kutaura Kristu, akanga achitoreva nhau yakufa kwaizoita nako. Kufa kwaakazoita handiti kufa kwamuchinjikwa. Saka kusimudzwa kwaKristu achiiswa pamuchinjikwa kwakanga kuchiparidza kusimudzwa kwaizoitwa chiedza panyika chichienda kumusoro kudenga. Nekuti vakanga vari murima oro chaiparidza rima vahedheni, ende vahedheni ndo vanhu vakanga asiya vari panyika. Vese vakamurovera Kristu ndo vakanga vari vahedheni. Saka ukwanisa kutarisa pamuchinjikwa paya unoona kuti Kristu akanga ari kumusoro kwevanhu vese. Vakanga vasara vari pasi vakanga vari vahedheni. Uku ndo kusimudzwa kwakaitwa chiedza chichibva panyika. Iye Kristu anombozvitaura wani achiti, ndini nzira nezvokwadi. Handiti zvokwadi shoko raMwari here? Kureva kuti iye Kristu akanga atori shoko futi pachake. Kusimudzwa kwaKristu achibva panyika pano kusimudzwa kweshoko. Shoko ndo changa chiri chiedza chaifanira kunzwa pavahedheni vari panyika pano. Vhesi ya 34 inoti, zvino vanhu vazhinji vakamupindura vakati, isu takanzwa pamurayiro kuti Kristu uchagara nokusingaperi. Zvino moreva seiko imi kuti mwanakomana womunhu unofanira kusimudzwa, uye mwanakomana womunhu ndiani? 35 Ipapo Jesu akati kwavari, chiedza chichipo pakati penyu chinguva chiduku. Fambai muchine chiedza kuti murege kukundwa nerima. Unofamba murima haazive kwamunoenda. Kureva kuti kufa kwaKristu mwanakomana waMwari kwakanga kuchitoparidza kusimuka kwaizoita chiedza chichibva panyika chichienda kumusoro kudenga. Because iye akuitsanangura anoti chiedza chichipo pakati penyu chinguva chiduku. Kureva kuti kufa kwake Kristu chiedza chaifanira kubva panyika. Saka Mwari pavari kutaura in Genesis 1 vhesi ya 4, pavanotaura ivo Mwari vachiti vakaona chiedza kuti chakanaka, ndo kubva vachiparadzana nerima. Pakanga pachiparidzwa death kana kuti kufa kwaifanira kuzoita mambo Jesu Kristu akumbosiya vahedheni akahenga pamuchinjikwa paya vanhu vari pasi. So pakanga pachitoparidzwa kusimudzwa kwechiedza, kufa chakuenda kumusoro. Chii zvacho? Chiedza. Saka pane mashoko akataurwa naMwari before vataura nhau yekuparadzanza chiedza. Hanzi kwai ndakaona kuti chiedza kuti changa chakanaka. Chiedza chakatanga chaonekwa kuti chakanaka, kuti chizobviswa panyika uri chizoparadzaswa nerima. Hachina kungobviswa bedzi, asi chakatanga chaonekwa kuti chiedza ichi chiri right, chiri bo. Ndokubva Mwari vazosadza kuchiparadzanisa nechii zvacho? Nerima. Saka imimi ndoda kuti mumbobata futi izvi. Mapisarema 102 vhesi ya 18 yatiudza kuti kusikwa kwaizovapo kwaizova kuri kwevanhu, kwete kwezviedza chacho chazvimatochi kana zvezvimwe zvinhu, but kwaizenge kuri kwevanhu. Kureva kuti chiedza pachiri kunzi chakanaka, Mwari vari kureva kuti vakaona Jesu Kristu mwanakomana wavo kuti wakanaka pamberi pavo. Ivo manzwi ekuti Mwari wakaona kuti chiedza chakanaka anotoratidza kuti Mwari akanga akangotarisa Jesu Kristu papi nepapi paanga ari. Wazondoiverenga Mapisarema 34 vhesi ya 15 unonzwa kwachinzi meso aJehovha anogara ari pane vanhu vakarurama. Kureva kuti mashoko iwayo kunoti Mwari vanotaura kuti chiedza vakachiona kuti chakanaka, vakanga vachitobudisa kuti pana Kristu vaizoramba vakamutarisa, vosvika pavanongoona kuti murume uyu akarurama nguva nenguva, haana chitadzo, ndo pavakazomuparadzanisa nerima. Saka kunaka kwaKristu kunozombobuditswa pana Peter wekutanga 1 vhesi ya 19. Peter wekutanga 1 vhesi ya 19. Vhesi ya 19.
inoti asi neropa raKristu seregwayana risina charingapomerwa, risina ruvara. Ropa raKristu rakanga rakaita seregwayana risina charinopomerwa, risina chii zvacho, risina ruvara. Kureva kuti ropa raKristu rakanga rakabva rabva pamunhu akanga akanaka, akanga asina chaanopomerwa. Saka panonzi chiedza chakaonekwa naMwari kuti changa chakanaka, Mwari vari kutaura kuti vakatanga vaona kuti Kristu wakanaka, ndokubva vazomusimudza panyika. Pari kunzi Mwari vakaparadzanza chiedza nerima, kwanga kuri kusimudzwa kwokubviswa kwaKristu panyika. Saka ndava kuda kuwedzera mamwe mavhesi anozotaura kana kubudisa pachena kuti Genesis 1:4 pari kunzi chiedza chakanaka, Mwari vakanga vachitotaura kuti ndaakuuraya Kristu. Pavari kuparadzanza chiedza nerima, Mwari vari kuparidza kuti ase kufa kwaJesus Christ mwanakomana wavo. Alright. Ndichaenda paGenesis 1:5 ndo pachabudiswa, because chiedza chaonekwa kuti chakanaka. Handitika Mwari vakabva vachichinja nezita zvakare. So pakuchinjwa kwamazita apo pachinatso kubudiswa kuti Kristu akafa. Genesis 1:5 inoti Mwari akatumidza chiedza akati masikati, nerima akaritumidza akati usiku, madeko akavapo namangwanani akavapo, zuva rimwe chete. Saka kana tikazondobata gwaro tondoriverenga pana Jeremiah 33:20 tinozonzwa kutika chinonzi masikati neusiku isungano dzaMwari. Kureva kuti Mwari pavari kuti chiedza vakuchichinja vachichipa zita rekuti masikati, rima vorichinja voripa zita rekuti usiku, vanotoreva kuti Mwari vakaita covenant, vakaita masungano panguva vakachinja zvinhu izvi. Nokuti Jeremiah 33:20 inotaura ichiti, zvanzi naJehovha, kana mungagona kuputsa sungano yangu yamasikati nesungano yangu yousiku, kukarega kuva masikati nousiku nenguva yazvo. Saka uri kuona kuti Genesis 1:4 kwanzi Mwari akaona kuti chiedza chakanaka. Ndikati Mwari kuparadzanza chiedza nerima kwaakaita kwaiparidza kufa kwaJesu Kristu. Tava kuona kuti pavhesi ya5 pari kunzi Mwari akatumidza chiedza akati masikati. Chinonzi masikati ukachinzwisisa kubva pana Jeremiah 33:20 unonzwa kuti chinonzi masikati isungano, chinonzi usiku isungano. Kureva kuti chiedza chakabva pakuva nezita kuti chiedza chikaenda pazita rekuti masikati, ende chinonzi masikati isungano. Saka pane rimwe gwaro rinokurukura zvakare rinowanikwa pana maHebheru 9:16. Gwaro iri rinopupura richitaura richiti, vaHebheru 9:16 inotaura ichiti, nokuti apo pane testamenti panofanira kuvapo rufu rwaiye wakaita. 17 nokuti testamenti ine simba kana vanhu vafa, nokuti haitongovi nesimba kana wakaita ari mupenyu. Saka sungano mbiri dzekuna Genesis dzinonzi masikati neusiku dzakaitwa naMwari. Akaita sungano idzi ndiMwari vari kumusoro kudenga. Saka Bhaibheri kubva mumagwaro pana vaHebheru 9:16 panonzi, nokuti apo pane testamenti, chinonzi testamenti osungano, apo pane testamenti panofanira kuvapo rufu rwaiye wakaivamba. Zvinongoreva kuti Mwari zvavakavamba sungano dzimbiri ndo vakanga vachifanira kuti vafe, nokuti testamenti idzi ndedzavo. Panonzi panofanirawo kufa nerufu, kuvawo nerufu rwaiye wakaivamba. Handisi ndakanyoresa gwaro iri, gwaro rakanyoreswa nevaranda vaMwari. Kureva kuti kana ndikati Mwari zvavarivo vakavamba sungano dzavo mbiri dzemasikati neusiku ndo vaifanira kufa, handina kukanganisa. But chakazoitwa naMwari havana kuzofa ivo pachezvavo, but vakazotora gwayana ravo ndokubva variuraya. Zvokuti Mwari pakusika nyika ino pane gwayana ravakatora vakariuraya zvinobuditswa pana Revelation 13:8. Revelation 13:8 inoti vose vanogara panyika vachachina
kunamata ivo vasina kunyorwa zita ravo mubhuku yegwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Kureva kuti nyika ino ichisikwa pane gwayana rakabayiwa. Saka gwayana haringobayiwe, but gwayana rinofanira kubayiwa pane sungano. Saka sungano yaMwari yemasikati neusiku yavakaita iyaiya, vakazvuzvurudza gwayana ravo, ndokubva varibaya, ndokubva ropa radeuka, ndokubva sungano idzi dzatanga kushanda. Because ivo Mwari ndo vaifanira kuita kufa, but havana kuzofa ivo, vakatora gwayana ravo ndokuribayira. So ukainzotarisa mubhaibheri unoona kuti pane magwayana maviri akabayiwa kudhara. Pane gwayana rinonzi rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika. Iri gwayana rakabayiwa kubva pakusikwa kwenyika ndo rakabayiwa sungano yemasikati neusiku ichivambwa. Pozouya rimwe gwayana rakabayiwa kubva pakuvambwa kwenyika. Gwayana rakabayiwa kubva pakuvambwa kwenyika ndo gwayana rakabayiwa pari kunzi musi wechinomwe. Mwari vakazora nemusi wechinomwe vakamita mutsvene. Musi wechinomwe hawaifanira kuitwa mutsvene kana pasina ropa radeuka. Magwaro anorambirana nazvo, anoti hapana chinhu chingaitwa chitsvene kana ropa risina kudeuka. Kureva kuti musi weSabata pane akaurayiwa ipapo, pane gwayana rakabayiwa futi. Mwari anotozvitaura futi navaHebheru koko, vhesi yacho hatisinenza kuerengera because handakuita seanamboita semasikati. Saka Mwari vakauraya gwayana pakusikwa kwenyika. Gwayana rakaurayiwa pakusikwa kwenyika ndo rakanga richivamba sungano mbiri, yemasikati nesungano yehusiku. Saka gwayana rakabayiwa naMwari, havana kunoka muareka yaNoa. Vakati nhai Noa, ndokumbira undipewo gwayana, nokuti ndakuda kumbobayira sungano dzangu mbiri dzemasikati neusiku dzandinoda kuita. Asi gwayana rakanga riri rani? raMwari wekumusoro kudenga. Saka gwayana raMwari ndiani? Saka patichabudisa kuti gwayana raMwari ndiani, uchanzwisisa kuti uchanzwisisa kuti Genesis 1 vhesi ya 4 payakati Mwari akaparadza chiedza nerima yakanga itaura kuti Kristu akafa. Patichabudisa gwayana raMwari uchanzwisisa kuti gwayana rakaurayiwa raiparadza kufa kwaita Kristu achiparadzaswa nenyika ino. Gwayana raMwari rine murume akambotaura nezvaro pana Johani 1 vhesi ya 29. Johani 1 vhesi ya 29 kunonzi ava mangwanani wakavona Jesu achiuya kwaari akati, tarirai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Saka uri kuona kuti pari kunzi Mwari vakati chiedza chava kunzi masikati, rima rikanzi usiku. Handichaona kuti Mwari dzanga dziri sungano dzavo. Kureva kuti pane gwayana rakaurayiwa papo kuti masikati neusiku zvizovapo. Pane gwayana rakaurayiwa. Gwayana iri ranga risiri raNoa, ranga raMwari. Saka gwayana raMwari taona ndi Jesu Kristu. Pamashure paya taona kuti pari kunzi chiedza chakaonekwa kuti chakanaka, chiedza nokubva chaparadzaswa nerima. Taona kuti chiedza kumashure changa chiparadza Jesus Christ aizova neshoko rechiedza munyika muno. Ndikati kuparadzanzwa kwachiedza nerima kwaiparadza rufu rwaJesu Kristu. Saka wakunyatsa kuona kuti uri kuparadzanzwa kwachiedza nerima rufu rwaJesus Christ, nekuti kufa kwake kwaakaita Kristu ndo pakazotanga kakuva nesungano mbiri idzi, yemasikati neusiku. Saka masikati neusiku, masikati yakanga iri sungano yechiedza. Chiedza ndi Kristu. Masikati yaiparidza sungano yaJesus Christ. Nesungano yaKristu yapindwa nevanhu vakatenda kushoko rake, iye mwanakomana waMwari. Then iyi sungano yehusiku rima taona kuti raiparidza uhedheni. Sungano yehusiku ndo yazova neuhedheni nevahedheni. Saka nekufa kwomwanakomana waMwari Jesu Kristu kwaizova nemapoka maviri evanhu aizorarama panyika pano. Kwaizova nemapoka airarama ari pasungano yemasikati. Aya iri ndo boka raizorarama richitenda kushoko ramambo Jesu Kristu, sezvinorehwa pana John wekutanga 2 vhesi ya 8. John wekutanga 2 vhesi ya 8 inoti, pamwezve ndinokunyorerai murayiro mutsva chiri chinhu chazvokwadi.
chazvokwadi kwari nokwamuri, nokuti rima ropfuura chiedza chazvokwadi chovhenekera. Vari kunyorerwa mirayiro vanhu vaMwari vari kunzi imimi makupfuudziwa, rima rakupfuura kwamuri, but chiedza chezvokwadi iro shoko raMwari chava kuzokuvhenekerai. Saka vakapinda kukutenda kushoko raMwari ndo vaiparidzwa nesungano yemasikati. Vakanga vachizorambira murima ndo vakanga vachiparidzwa nesungano yeusiku, avo vaizoramba vari vahedheni pamazuva ekuuya kwaJesu Kristu kana afa. Saka vahedheni nevana vaMwari vaizofanira kunyatsokuonekwa kana Kristu achinge afa, sekutaura kwemagwaro kubva kuna Genesis. Pane futi imwe inotaura kuti Yesu tiri vemasikati. Gandiverenge vaTesalonika 5 verse 4. Pane zvimwe zviri mbotendi zvatofanira kunzwa ipapo kuti tisimbise nhau iyi, then tipfuurire mberi nemharidzo yedu. I'm sorry pakunonoka kuverenga Bible now, handina munhu anokwanisa kuverenga Bible saka ndotombovhura mavhesi. Alright, vaTesalonika 5 verse 4 inotaura ichiti, asi imi hama dzangu hamuzi murima kuti zuva iro rikubatei sembavha, nokuti imi mose muri vana vechiedza navana vamasikati, hatizi vana vousiku kana verima. Saka unongoona kuti vakatenda ndo vana vemasikati nechiedza, asi vasina kutenda ndo vanenge vari murima, ava ndo vana verima. Saka paya pari kunzi Mwari akazodumidza chiedza akachiti masikati, rima akati usiku. Pakanga pachingobudiswa kuti Kristu achinge azofa paifanira kuzova nesungano mbiri dzaizotonga pamusoro pevanhu. Pane sungano yemasikati, pane sungano yeusiku. Sungano yemasikati ndeye vaizotenda kushoko remwanakomana waMwari. Nhau iyi yapfuura, pane chaizotevera. Genesis 1 verse 6 kukanzi Mwari akati nzvimbo ngaivepo pakati pemvura kuti iparadzanise mvura nemvura. Mwari akati nzvimbo ngaivepo pakati pemvura kuti iparadzanise mvura nemvura. Saka ndodati mumbodzoka zvakare panhau yemvura. Mvura ndataura ini ndikati mvura inoparidza mweya yevanhu. Saka apa Mwari vava kuti nzvimbo inofanira kuvapo pakati pemvura nemvura, kureva kuti paifanira kuzova nokuparadzana pakati pemvura nemvura. Mweya yevanhu yaifanira kuti izoparadzana, then imwe yoenda kudenga imwe yoenda pasi. Chakashanda kuparadzanisa mvura nemvura chii? Pari kungonzi Mwari akati, kureva kuti shoko rakabuda futi rakubva kuna Mwari rakuenda panyika. Shoko raenda panyika kudaro ndokubva rasvika mvura, ndobva rasvika raparadzanisa mvura. Imwe ndokubva yaenda pamusoro, imwe ndokubva yaenda pasi. Saka mvura yakaenda pamusoro inoparadza mweya yevanhu yaizoenda kudenga. Vanhu vaizoenda kudenga vaifanira kuzovapo kana Kristu achinge afa. But munofanira kubata chinhu ichi, nekuti shoko rakazobuda futi muromo maMwari rakudzokera futi kunyika. Izvika zvinhu ndo zvakazonyorwa pana Johani 14 verse John 14 verse 3 inoti, kana ndaenda kundokugadzirirai pokugara, ndinozouyazve ndikugamuchirei kwandiri, kuti apo pandiri nemi mugovapo. Saka unoona kuti Jesu akati kana ndaenda kumusoro kudenga ndichazoda kugadzirirai pokugara. Ukanyatsozvitarisa kuti unoona kuti mvura yakaenda pamusoro yakanga isina pekugara panga vari physical, but shoko rakaisimudza ndo rakandoigadzirira pekugara, nekuti shoko ndo rakaenda kumvura rikati imwe ngaende pamusoro imwe iende pasi. Yakaenda pamusoro yakandomiswa pamusoro ipapo nekuda kwechii zvako, nekuda kwemvura. Ende mvura nekuda kweshoko waro, ende mvura yakaenda pamusoro. Ukanyatsozvitarisa unoona kuti yakanga isina pekugara panobatika uri panoonekwa nemaziso evanhu.
Ukanzozvitarisa unoona kuti mvura yakaenda pamusoro yakanga isina kugara panobatika oro panoonekwa nemaziso evanhu, nekuti kana tikazondoverenga pana Johani pana Genesis 1:7 kunzi Mwari akaita nzvimbo akaparadza mvura yakanga iri pasi penzvimbo nemvura yakanga iri pamusoro penzvimbo zvikaita saizvozvo, kureva kuti mvura yakanga iri pamusoro iya yakandogadzirwa nzvimbo nokutaura boshongwe ikamira mumhepo. Mvura iyaiya chakanga chakaimisa mumhepo imomo chakanga chisingaonekwe nemaziso, nekuti dai chaionekwa nemaziso chinhu ichocho, Mwari aida asina kuita nzvimbo yaizoparadzasa mvura iri pamusoro nemvura iri pazasi. Aifanira kudai akangoirega, because kuparadzana kwayo kwaida kuchitoonekwa, kureva kuti kuparadzana kwayo hakuna kuonekwa payakasimudzwa neshoko, kureva kuti mvura iyi yakandomira mumweya. Waiti ukaitarisa waiona mvura yakaita se yakamira mumweya. Ichi chinhu ndo chakarehwazve navaEfeso 4:30 panonzi regedzai kuchemedza mweya mutsvene waMwari wamakaisirwa chisimbiso maari kusvikira zuva rokudzikinurwa. Takasimbiswa nemweya womutsvene waMwari kusvikira zuva rekudzikinurwa, kureva kuti chakasimbisa vanhu vanotenda mweya mutsvene waMwari, chakasimbisa mvura yakakwira kumusoro kudenga mweya, nekuti pakanga pasina chinhu chiri fizikawo chaikwanisa kuti chionekwe nemaziso enyama kuti chakamisa mvura dziri mudenga, asi chaingoonekwa kutarisa kumusoro kudenga wanga uri mweya. Saka apa kumira kwemvura iri kumusoro kudenga iyo kuri kuparidza vanhu vaizomira mumweya. Kana Kristu achinge aroverwa adzoka panyika kuzotora vake ovamisa mumweya, havachamire panyika, havachamire sevenyika, vakufamba sevechizvevo sevanhu vemweya. Nekuti kana tikazondoverenga pana vaGaratia 5:16 inoti, zvino ndinoti fambai mumweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama. Mvura iyi yaifamba mumweya, haina mvura yaifamba mumweya, yakamira mumweya, yakanga isina kutsika panyika panyama. Nekuti unoona kuti mvura yakasara pasi yakanga yakagara panyama, nekuti Mwari vakuidzinga vanoti ngaibvepo kuti pasi pakaoma paonekwe. Saka mvura yakasara iri pasi inoparidza vanhu vaizotadza kutenda shoko raKristu. Ava vanhu vaizosara vakagara munyama. Mvura yakaenda pamusoro mweya yevanhu vaizotenda shoko raJesus Christ. Ava vanhu ndo vaizomira mumweya, vasingafambi sevanhu vechizvavo, vasingafambi sevanhu venyama. Uye kumira futi mumweya kwavari kunoparidza futi kunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi. Because chakaita kuti vamire mumweya, chakaita kuti mvura imire mumweya inhau yekuti yakanga yatenda zvanga zvarehwa neshoko. Hazvisiri nyore kuti mvura imire mumweya, zvakanga zvakatooma, but mvura yakateerera ndokubva yamira mumweya. Ukateerera shoko raMwari unenge wamunamata, kandi kunamata Mwari kuteerera shoko. Saka kumira mumweya kwakaita mvura iyi ndokukurehwa pana Johani 4:24 kunzi Mwari ndimweya, vanomunamata vanofanira kuva kumunamata vari mumweya nemuzvokwadi. Saka vanhu vaizonamata Mwari vaizoteerera shoko rake vaifanira kuzoriteerera vari mumweya, kwete kuti vari panyama. Yakasara panyika yaiparidza vanhu vakasara vari panyama. So mvura yakasara panyika, chandinoti mubata futa painhawe kuti mvura yakaenda kumusoro kudenga iya munofanira kurangarira panga paine mweya waMwari waigarira pamusoro payo, kureva kuti mvura iyi yakanga yakamiswa nemweya pasi payakatsika, then kumusoro kwayo yakanga ine mweya futi wakanga uri pamusoro payo. Because mweya uya wakanga uchigarira pamusoro pemvura kuna Genesis wakanga usingakwanise kudzika kuenda pasi pemvura, chawaikwanisa kugara pamusoro pemvura chete. Wakanga kwafanana nerima, rima zvaitorinetsa kuti ripinde mumvura rindodzikira pasi pemvura, but charaikwanisa kufamba pamusoro pemvura. Saka pakasimuka mvura idzi dzichienda kumusoro kudenga kundomira mumhepo, mweya waMwari wakanga uchigarira pamusoro pemvura uya wakabva wasumuka, because hazvaita kuti udzike pasi. Handi munoona nhau yacho, hazvaita kuti udzike pasi pemvura, waitongosimuka nemvura dzepamusoro dziri kuenda kupi?
mvura kuenda kudenga. Saka kusimuka kwemweya uyu uchiendawo kumusoro kukuenda mvura kwanga kuchiparidza kuti vanhu vanenge vatenda muzita raJesu Kristu vanofanira kutungamirirwa nemweya mutsvene waMwari vari kumusoro kudenga. Saka kusimuka kwemweya uya pamwe chete nemvura kwaiparidza kutungamirirwa kwataizoitwa isusu nemweya mutsvene waMwari kana Kristu achinge aroverwa, achinge afa, agadzira sungano yemasikati nesungano yeusiku. Saka mvura yepasi yakanga ichiparidza mweya yepasi yaitadza kusutuna Jesus Christ. Ukazondoverenga John 8:23 inoti akati kwavari, imi muri vepasi, ini ndiri wokumusoro. Kanzi imi muri venyika, ini handisi wenyika. Handi munoona. Saka kumusoro kunoparidza uyu. But pane chimwe chinhu chakaitika futi pamvura dziya. Mvura shoko kwarakaenda padziri rakasvika richiti dzimwe ngadziende kumusoro, dzimwe ndokubva dzaramba dziri pasi. Nhau yekumusoro yakanzwika ichibuda mushoko. Manze shoko ndiye mambo Jesu Kristu. Regai ndiverengese John 8:23 tinzwe kuti Kristu kana achitaura zvekumusoro anenge achitaura pamusoro pei. Inoti akati kwavari, imi muri vapasi, ini ndiri wokumusoro. Imi muri venyika ino, ini handisi wenyika. Kureva kuti Kristu achitaura nezvekumusoro anenge achitaura zvekuenda kudenga. Nhau iyi iri kuparidza maparidzirwo aizoitwa shoko rekuenda kudenga kana Kristu achinge afa. Because kusvika kweshoko rechiti handei kumusoro kwanga kuchiparidza shoko rekuenda kudenga, nekuti chakasvika kumvura chichiti handei imwe ngaende pamusoro rakanga riri shoko. And taverengesa vhesi tikanzwa kuti Kristu kana achitaura nezvekumusoro anenge achitaura nezvekudenga. Saka ichi chinhu ndo chinotaurwa naKristu paanenge amuka pana Matthew 28 vhesi ya 20. Matthew 28 vhesi ya 20. Matthew 28 vhesi ya 20. Matthew 28 vhesi ya 20 inoti, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Handiri munoona. Saka Jesu akuenda anoudza vadzidzi vake kuti kana masara panyika pano munofanira kuzosara muchidzidzisawo vanhu vese vari panyika kuti vachengete zvose zvandakakurayirai imimi. Kana vachengeta zvose zvandakakurayirai izvi, vachazoita sei? Unoona kuti kana munhu akachengeta zvese zvakarayirwa namambo Jesu Kristu, zvakarayirwa namambo Jesu Kristu zvacho zvinozoonekwa pana John 17 vhesi 6 panoti, ndakaratidza vanhu vamakandipa panyika zita renyu, vakanga vari venyu, mukandipa ivo, vakachengeta shoko rangu. Saka shoko rakarayirwa vadzidzi vaJesu ivhangeri ndo yanga ichinzi munofanira kuti mudzidzise vanhu vese vari panyika ivhangeri iyi. Kana ivhangeri yadzidziswa, vanhu vachange vakuzoziva kuda kwaMwari. Zvino kana vanhu vachinge vazoziva kuda kwaMwari, handiti ndokuti vaende kudenga here? Nekuti kana tazondoziva, tazondoverenga pana Matthew 7 vhesi ya 21 tinonzwa ichiti, Matthew 7 vhesi ya 21, Matthew 7 vhesi ya 21. Alright, ndaiwana zvangu. Kwanza havadzi vose vanoti kwandiri Ishe, Ishe vachapinda muushe hwaMwari, asi unoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Kureva kuti uzopinda muushe hwaMwari unenge uri munhu anenge aita kuda kwaBaba vangu. Saka Jesu pari kurayira vadzidzi vake achiti, sarai muchidzidzisa marudzi ose zvandakakurayirai, zvavakamurayirwa naJesu ndo shoko raShe. Kureva takanga achitodzidzisa vanhu vese kuda kwaBaba vangu, kana vadzidziswa vozopinda denga. Ushe hwaMwari hwakanga hwakuzoparidzwa hwokuenda kudenga. Ndo zviri kuparidzwa nokusimuka kwemvura dziri kuna Genesis dzichibva pasi dzichienda kumusoro. Vanhu vaizotenda shoko raMwari rokuenda kumusoro kudenga. But pane chimwe chakaitika futi pamvura idzi chandiri kuda kuti ndikusanangurire. Mvura idzi Mwari vachituma shoko ravo kumvura,
havana kuti shoko rangu enda pamvura wosvika wondosadza mvura dziri kurutivi rwakati dziuye pano dziende kumusoro, kana tondosadza mvura dziri kudivi rakati futi dziungane dzizoenda kumusoro. Kana kuti waenda panyika shoko rangu enda undoudza mvura dziri pamusoro kuti dzisumuke dziende pamusoro, kana kuti waenda panyika shoko rangu enda undoudza mvura dziri pasi pemvura dziende pamusoro. Pati Mwari akakuti nzvimbo ngaivepo, kureva kuti kusimuka kwemvura dzaingodawo kusimuka ndo dzaizvidira dzongoenda kumusoro. Saka izvozvo zvekuti mvura hadzina kusarudzwa zvakanga zvichiparidza chinhu chakanyorwa pana Mabasa avapostora 17 vhesi ya 30 inoti, naizvozvo Mwari wakarega hake kurangarira nguva dzose, nguva dzokusaziva, asi zvino unorayira vanhu vose kose kuti vatendeuke. Saka repentance, ivhangeri yokutendeuka kwevanhu kuti vazoenda kudenga, inoparidzirwa kumunhu wese. Haina munhu wainonzi ngaiende yakananga nhingi kana kuti inofanira kuenda kwanhingi bedzi, but ivhangeri dziparidzwa inoparidzwa vanhu vese. Izvi ndo zviri kuparidzwa nokusasarudza kwakaita Mwari mvura dziya dzekuna Genesis. But dai Mwari vakasarudza mvura dziya dzekuna Genesis kuti yepapo ndaisimuke neekoko ngaisimuke ngadzichienda mudenga, ivhangeri yaifanira kuuya ichizosarudza kuti vana nhingi nanhingi ndo vanofanira kuponeswa. Saka ivhangeri inoparidzirwa munhu wese kuti atendeuke uye kuti aponeswe. Ndo zvinobudiswa nekumvura dziya dzekuna Genesis. Ndosaka uchiona mavhesi akafanana navaKorosi 1:23 inoti, kana muchingorambira pakutenda makatewa mumwe nomumwe musingabvisobata roho evhangeri. Alright, iyi vhesi iri pana vaKorosi 1:23 inobudisa kusimba kwaifanira kuzoita vatsvene kana vaparadzwa evhangeri, painoti kana muchingorambira pakutenda makateyiwa mumire musingabviswi patariro yeivhangeri yamakanzwa yakaparidzwa zvisikwa zvose pasi nokudenga, iyo ivhangeri yandakaitwa mushumiri wayo. Saka mvura dzakamira mudenga dziya dzaifanira kumira dzakatosimba pakutenda ivhangeri. Haisiri nyore kuti mvura ingomira mhepo so, dzaitofanira kumira dzineka kutenda kuivhangeri, kuti ivhangeri yatisimudza kubva pasapa zvechokwadi ichatitsigira uye ticharamba takaita sei, takamira pairi. So pane mavhesi maviri kana tikangoti imwe zvayo yandiri kuda kuverengesa. Vhesi inobudisa kuti kana ukatadza kuiverenga inokubudisira kuti Mwari ane vanhu vaakazvisarudzira ega kuti ava ndo vandoda kuti vaponeswe, vamwe akati handisi kuda kuti maponeswe. Vhesi yandoda kuverenga iyi inowanikwa pana vaTesalonika vechipiri 2 vhesi ya 13 painoti, asi isu tinofanira kuvonga Mwari nguva dzose pamusoro penyu, hama dzangu vadikanwa vashe, nokuti Mwari wakakusanangurai kubva pakutanga kuti muponeswe muutsvene bwomweya nokutenda zvokwadi. Vhesi inobudisa kuti Mwari akasanangura vanhu vanotenda kubva pakutanga. Inzwi rokuti kutanga rakaiswa ipapo harisiri riya rekutanga pekusikwa kwenyika ino. No, inzwi rekuti kutanga rakaiswa ipapo rinoreva Jesus Christ. Nokuti kana tikazondoverenga zvakazarurwa 22 vhesi ya 13 inoti, ndini Alpha neOmega, wokutanga nokupedzisira, kutanga nokuguma. Saka Mwari paari kuti ndakakusanangurai kubva pakutanga, ari kuti ndakakusanangurai kubva muna Jesus Christ. Zvokuti Mwari akatisanangura kubva muna Jesus Christ zvinozondobudiswa futi kana kutsigirwa pana vaEfeso 1 vhesi ya 4. VaEfeso 1 vhesi ya 4 inotaura chiti, sezvaakatisanangura maari nyika isati yavambwa, kuti tive vatsvene vasina mhosva pamberi pake murudo.
temera kare kuti naJesu Kristu titwe vanakomana vake sezvaakafadzwa nazvo. Saka unoona kuti pavhesi iyi tinonzi sezvaakatisanangura maari nyika isati yavambwa, vanhu vakasanangurwa vakazotosanangurwa muna Jesu Kristu, kureva kuti vanhu vakasanangurwa naMwari vakazotosanangurwa vava muna Kristu, kwete kuti vasati vava muna Jesus Christ. Mvura dziya dzakazotoparidza vanhu vanoponeswa mushure mekunge dzanzwa shoko raMwari, kureva dzatova mushoko remwanakomana waMwari. Pari kunzwisisa kamosheni? Saka pane nhau yebhuku yeupenyu futi yandoda ndigadzise before ndaenda, because ndataura ndikati ivhangeri inoparidzwa munhu wese. Mwari haana munhu waakasarudza kuti uyu nouyu nouyu ndokuvaponesa, but Mwari akatosarudza vanhu vanenge vatenda muzita raJesu Kristu, kureva kuti newewo kana uchida kungotendeuka kuti utende kuna Jesu Kristu unogona kungototendeuka iko zvino wototenda wotoponeswa. Saka pane mhesi inotaura kuti bhuku yeupenyu yakanyorwa pakusikwa kwenyika, is Revelation 17 verse 8. Inorevesa Mwari papaya pavakasimudza mweya, mvura ichienda mumweya. Mvura yeye ndakareva kuti yakanga ichiparidza mweya yevanhu, kureva kuti mweya yakasimudzwa naMwari ndokuiswa mhepo, imwe mweya yevanhu kwakutadza kutenda evhangeri. Mwari vakabva vatoziva kuti mweya uyu neuyu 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 kana ndauisa panyika ukaenda munyama hauzondonditendi, nokuti mweya yakaramba kutenda evhangeri yaMwari vakabva vaiziva. Nokuti kana tikazondoverenga Ezekiel 18 verse 4 inotaura kuti tarisai mweya yose ndeyangu, kuti mweya yese ndeyaMwari kumusoro kudenga. Saka paye mvura yezvayaiparidza mweya, iya mvura yakaramba iri pasi yaiparidza mweya yakatadza kutenda evhangeri. Mvura yakakwira kumusoro kudenga yakaparidza mweya yaizotenda evhangeri. Saka Mwari mweya yose yevanhu zvairi yake akanga agara akutoziva kuti mweya uyu pandichamutuma ndo mumwe weiya yakaramba kutenda evhangeri, uyu mweya uyu pandichamutuma ndo mumwe weiya yakatenda evhangeri. Saka akazotora bhuku ndokubva ainyora akati inonzi bhuku yeupenyu. Bhuku yeupenyu akazonyora mweya yaakaona pana Genesis paisika kuti ichazonditenda kana yaenda panyika, ndo yaakanyora mubhuku yeupenyu. Mweya yaakanga aona kuti yaizonditendi ndo yaakati iyi ichazotongwa, kureva kuti akanyora bhuku yeupenyu according kuti zvaakaona kuna Genesis 1 verse ya 6 paakanga achisimudza mvura dzina mudenga paya. Mweya yakasimuka kuenda mudenga ndo yakanyora mubhuku yeupenyu. Mweya yakaramba kuenda mudenga iyi akabva aziva kuti inoda kundorashwa. Alright, regai tipfuure mberi. Genesis 1 verse 7. Genesis 1 verse 7 inoti Mwari akaita nzvimbo akaparadza samvura yakanga iri pasi penzvimbo nemvura yakanga iri pamusoro penzvimbo. Nzvimbo yakaitwa naMwari ari kumusoro kudenga yaari kunzi Mwari akaita nzvimbo akaparadzanisa mvura yakanga iri pasi penzvimbo nemvura yakanga iri pamusoro. Nzvimbo iyi tikazondoverenga pana pa8 dzaGenesis 1 tinoona kuti nzvimbo yekutaurwa nezvayo, ndiro denga iro riri kumusoro kudenga. Alright. Yes. Alright, marizo tichapfuura mberi. Manje ndichatumira part 4 yemarizo ino ichatangira pa Genesis 1 verse 7. Ndo panichatumira part 4. Kutenda Mwari vandi pamukana unogoverana nemivhangeri. Then pa Genesis 1 verse 7 tichaona kuti denga ranga rine chinangwa chei charakaisirwa. Toona nezvakawanda, pane zvinhu zvakawanda zvakazarwa naMwari. Inini zita rangu ndonzi Apostle T Murire.
ndoparidza ndiri ku The Truth of God's Word Ministries. Ukaenda paFacebook ukangondosearcha The Truth of God's Word muchaona page randoparidza ndiri. Mukaenda paYouTube mukandosearcha kuti The Truth of God's Word Ministries munoona futi page yandoparidza ndiri mandiri ipapo. Alright, sara munyashamwari vave nemi.